hazvina kumira mushe mhuri yezimbabwe. Ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai panapa pachannel yenyu. So nhasi pane nyaya imwe iri kupisa mastreets iko zvine zviri kunzi why is it VP Chiwenga vasina kuatenda meeting yekuPrickep Farm and why is it vasingatomboende ikoko. Mubvunzo wabvunzwa because chada kuti mubvunzo iwo ubvunzwe nevanhu inyaya yekuonekwa ma-MP vaenda kuPrickep Farm vanga vari excited zvakanyanyisa kuatenda Prickep Farm kwavaita. Saka zvinhu izvozvo ndo zvakonzeresa kuti vanhu vabvunze kuti ko sei uyu VP asina kuenda kuPrickep Farm. But ndiye mutevedzeri wemutungamiriri wenyika, ndiye munhu anofanira kunge achionekwa ari panumber 1 ikoko. Akadzoka muZimbabwe, akadzoka for your own information, amo muZimbabwe, akapinda muZimbabwe nezuro. But why asina kuonekwa achienda ikoko? Ndokuri kutaurwa kuri kuimbwa zve2030 ikoko. But unoona ma-MP variko vakaita sevanhu vanga vachidairira ma-MP list rakakura. Ndingazonanga amwe mazita but Chabangu manyatsomona achitaura kuti zvoni 2030 kana mimi mataura kuti zvoni opposition inenge iripo chioposa kana vanhu vachida tinongoti ngazvivesa izvozvo kutoreva kuti atoindosa 2030 in front of everyone. Aumboone vamwe vanhu vari koko vachinikirira iko zvine zviniki mangwana ari kunyora this rubbish hanzi kungonoona prazi wakutonzi watengesa chii chacho ipapapa tsvagai umwari. I don't know kuti ari kuedza kuti kudi. I would like to try to dilute everything that was happening there, which is bullshit. Propaganda dzake dzatodze kudhara dzadze kumashure. That was nguva yafamba tichingotaura kuti tikadaidai tobva taona tichivanyararira. Enough is enough. Honestly speaking, zvakubohwa. Apo ndiri kuona 50 ma-MP vese vari kuzvitanzi isusu tiri vekwaChamisa. 50 vari muparliament, 50 of them vari kuti aiwa isusu tiri team Chamisa. Because now they know iko zvinezvi. Kana vari team, why is it vari kusiya zvinhu zvakadai izvo zviripo? Was vanhu 50 vane influence akawanda yekuti kuti ngatichirikola ava variko because they cease to be the members of the party. Why? Because of what they are doing. Tarisa zvavari kuita vakutoatenda ma-ZANU-PF meetings. Kunenge kuchitaura slogan yoriko MP uriko vari kutooneswa futi. President Mnangagwa wacho vabuda achitaura kuti zvoni imi vanhu venyase kuopposa stereki because they are not opposing anything. Vatoenda ikoko vari ku one side. Saka hapana vanhu vachafila chi kunzwa munhu achitaura kuti hanzi ndatoona kuti kuZimbabwe hakuna friction between opposition neruling party. Ingori smooth. I-one party. Parliament yese ingori one party state irikoko. Vachingomasquerade as if vari kuside kumwe chete ikoko. Saka zvinhu izvozvo ndo zviri kufanira kunge zvichiongororwa izvozvo. Ndo zvinhu zvikufanira kunge zvichiongororwa kwete kuti makona kuti kunogona kungovhotwa makuti tiri vanhu vaChamisa because isusu aiwa imika vanhu vari fani ivava vari fani zvisingaite chezviyezvo. Vice president ana kuenda ivo ndo vamhanya vachienda ikoko vakanoindosa zvanga vachiindosa. Ameno iyi munoitongose maZimbabweans iyi ndeyenyu. Ameno munoitongose nyaya. Tell me what you think in the comment section. Ndaunzwa kuti munoionose. Kana mchinge mapedza kuteerera this audio ichaplaya apa muzondiudzawo zvamuri kufunga. Vasarambe vakuru vedu vasarambe vachiti takarwa hondo. Havasiriwo vega vairwa hondo. Hondo yakarwiwa nemunhu wese. Kana vachiramba vachiti takarwa hondo vauda kuzotirwadzisa manje. Murume vanotaura unorwadzisa zvikurusa nekuti muhondo vanhu vese vakaparticipate. Vamwe vaibvisa magumbeze, vamwe vakasara vasina magumbeze, vamwe zvidanga zvouku zvikavharwa, mombe dzikadyiwa. Vaiti havadyi muriwo mhodzi, havadyi derere. Zvavaifamba zvese izvi vaifamba vasina kana chavadya. Kumusango mavaifamba. Handifunga kuti maovheta achiri kwenyu. Vakarwa hondo chaicho handifunga kuti vachiriko nekuti ivo ndovakanga vari musango vachinyatsoona mabatirwo avaitwa nevanhu vachida kuti tisunungurwewo. Tisingazive kuti aiwa tikutonozvisungirira, tikutonozvikanda mukanwa megarwe. Dai vatibatsirawo vakarwa hondo ivava kuti kwavaifamba kwacho vakanga vasingati kuwelkamu here. Vaichengetedzwa nana Mujibha nana Chimbwido 200 meters. Ana Chimbwido ana Mujibha vari kutenderera vachitarisa kuti hakuna here masoja ari kuuya. Ivo vaina hanzvadzi dzedu madhunduru musango vachiimba vachiita sei. Anhasi ofuma moti takarwa hondo tega. Please tibatsireiwo vana kuti vanzwisise pakuti kurwa hondo havana kurwa vega. Takarwa tese, nyika yairwa yese hondo. Kuna vamasabhuku akaurayiwa, kuna vamwe vanhu vakaurayiwa muhondo. Vanhu ivavo havana kana chavakabhadhara kana chavakaitwa sei. Asi kuri kurwira nyaya yekuti
nyika yedu dai yasunungurwa. Icho chinyaya chavo chokuti fazi icho, kana kuti nyaya yekuti riri musoro bhangu chabangu haina kutanga nhasi. Nyaya yavakabvira vainayo nyaya iyoyi, ukatarisa muhondo manga muine masikuzapo akanga achiita semakomrades. Mugaba akutonga pakauya bhodhagezi ikatrenwa ikaitawo zvaiitawo zvinofanana nemasikuzapo. Kweyo bhodhagezi yacho ndeyeyi munyika, ndeyeyi bhodhagezi? Iyo ami iripo, polisi iripo, bhodhagezi ndeyeyi? Chainobatsira chii? Kana imakazvitarisawo kungoda kungowesta chete. Ivo chavanotya chii? Kana varivo vakahwina vanoti ndo vakahwina. Ko chavanotya chii? Chavanotya kufamba vachitya chii? Chavanoti munhu ukataura unofanira kuurayiwa, munhu ukatuka unofanira kuurayiwa. Ivo ngavati kana vachinge vatukwa ngavabvunze kuti chandiri kutukirwa chii? Vanhu ngavauye pama YouTube vabvunze kuti muri kunditukire chii? Vanhu votaura chavari kutukirwa, chavari kuitwa sei. Ivo vakatuka havana kuuraya munhu. Mwana ukamuona akutiza pamba achienda kunodya sadza kunext door semagariro aita vanhu akutiza munyika. Pamba ipa hapana chekudya, hapana kana chiripo, hapana kana chiripo, hapana kana chiripo. Ezvinezvi tasiya muno marokesheni unopuhwa stand wondichera safety tank pamba, uchera safety tank pamba. Safety tank iroro rikazara richazoitwa sei? Kana tasiya muno kuti kana vachitaura kuti ivo tine mapurojekiti atiri kuita, dhamu harina basa. Dhamu, madhamu anofanira kumaintenwa. Ndana ari kunotoni ndo madhamu anofanira kumaintenwa. Nana Hunyani, madhamu ane vanhu vanonwa mvura ndo anofanira kumaintenwa. Unonochera dhamu kuuzumba uku kuti purojekiti yandaita asina kana nebasa rese. Tibatsirirewo vanhu vakomana, tibatsirirewo vanhu, tibatsirirewo. But inini nyaya ndoda kusiyira ndechekuti munhu arohwe, munhu ndewamwari, munhu arohwe, munhu apondwe, munhu apondwe. Vari kutumwa kunoponda vanhu. Chenjerai kuti mombe dzenyu dzichapera mumatanga, ngozi yakudzoka. Muchenjerere izvozvo. Tiri kukusiyirai chinhu, chenjererai kuti imi muri kutumwa kunoponda vanhu. Ngozi ichauya, ichauya ngozi. Musafungoti akapondwa kumabvukuyo zvichapera zvakadaro. Kana kuine vakaenda vachinoponda hazviperi zvakadaro. Achadzoka iye kana 10 years kana 14 years. Kana mukaita zvekushandisa mushonga muchipitsipika, achauya. Muchamama zvenyu vakaponda munhu. Vakaponda vanhu vese muchamama chete.